The resolution to extend the president's term of office will forever remain an unfulfilled aspiration. ZANU-PF's history since 1963 is replete with resolutions that never saw the light of day, and resolution number 1 will undoubtedly join their ranks. Sanabina mashoko kubuda panguva ino achinzi resolution to extend presidential term a pipe dream. Panguva ino ndiri kusubscribe wala ikoti on the bell icon. Panguva ino pari kunzi ZANU-PF panguva ino yazara nevanhu aiwa avava nema-contradicting ideas. Some endorsing President Mnangagwa's 2030 plan, vamwe vari kuirejecta zvakasimbarara. Pana pamwe vamubuda pamwe to those clinging to the hope that this resolution will be implemented, we say, snap out of your daydream. It's time to confront reality. We are on the cusp of a new era of leadership, and 2028 will usher in a fresh chapter of our nation. Let us abandon fatal fantasies and instead focus on the exciting possibilities that lie ahead. The clock is ticking, and 2028 will soon be upon us. Aluta continua, Gifford Gomwe. Do mashoko ari kubuda panguva ino tichiona kuti aiwa nhau ye2030 plan resolution number 1 yemutungamiri wenyika yakonzeresa chaos, yakonzeresa bopoto. Patiri kuona kuti aiwa amuchanzoona ani muZANU-PF nokuda kwethis resolution. Zvotoona kuti vana Wycliffe Chivhaya, vana Daily Shungowaya, panapa nana kuda kwachitagure panguva ine vava under fire after VP Constantine Chiwenga aiwa auya kaudza mutungamiri wenyika kuti tarira vanhu vako, tarira zvavari kuita, vari kufanira kusungwa, vari kufanira kubvunziwa kuti mari dzavo dzingazivisiki kuti dziri kubvepi, vari kudziwana kupi. Mina comment section medu mutudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro penhau iyi iri kutsviridza. Mina comment section medu mutudze mafunguro enyu, subscribe or like, check on the bell icon.